Wandikanga noere. Ndokuziva bara ndakafa newe. Hey, tine urombo ukuzisai kuti hapana kana 1 wati wabatsira. Nyangova ekita navo vacho havasati. Saka hey, dai takwanisawo kubatsirana. So far hapana mota kwasa kutibatsira nomamira zvakati because bhodhi yafanira kaya nezuro ndomadhokita ndakati chimbosenda $50 neikokeshi but wakazoramba kuti hanzi mari yako ishoma. Kune vaya vemari dzavo nevane mwoyo wakanaka vanodawo kubatsira. Apamba nebhiuzi ranga ripanga ri 430 but ndiri ndega ndakatadza kukwanisa kuti ndiite sei ribhadhare. Madhokitazi vati no tikupai bhodhi mukamboiswa kana half ton tikupai bhodhi anambotraus kana asvika pa 200 kuna vanoenda kugomo. Saka handizivi kuti vanopiwa rebhodhi kana kuti havatese havapiwe. Kana wapiwawo programu yautanga endirombera. Kune avo vane mota dzavo munokwanisa futi kungobatsirawo ipapa. But transport handina zvimwe zvinhu zvichazoda kubatsirawo so far handina because ndachimira ndoendera notenda. Actual music. But in original zvinondirwadza kurangarira kutari kuchema kamwe kakakurira ndinaramatiteta basi chino ine chatambudza ndikazvifunga zvinondishungurudza namopa nyika zvayatopururudza rugare nemufaro zvobva zvachapudzwa basi chino ine chatambudza ndikazvifunga zvinondishungurudza namopa nyika zvayatopururudza rugare nemufaro zvobva zvachapudzwa oneketareruka chokwadirufu wabva tipfuta kuinda tenimendi dzashota zvinorwadza ende zvinosvota ndatozvitava tese pakrismasi totozobvunzana todye iko nhasi hatichambovhara kanyuye tichatonga chemakunge. Mhuri yeZimbabwe tichiripo pakuchema nekunyaradzana nemhuri yekwaMaraba kanonetsikwa nababanga anoveka futi uye ari kuratidza kuti ari kurwadziwa ari kudzidzwa mukati memwoyo wake nechiitiko chiri pano. Makadini vanhu tinosina urombo nekurasirwa upenyu sevanhu vanoita madhama semhuri yeZimbabwe semhuri yekwaMaraba semunhu anga ari kunosina Maraba tinosina urombo. Mhuri yeZimbabwe kafupi watadza kutaura wati handina akawanda ekuta nekuti ndiri kurwadziwa ndakaremerwa.